Becheru no yamwa mboro. Antaka yamwa mkaka. Mayamwe yateta mkaka yakuri. Ndine maitira ndoita munimbo yangu. Ndoku yamwa mborozi. Ndinoi yamwa kuiti chibuda ndidzosa. That breathe in and breathe out. Pane masungira anda kuzasi vanhukadzi chero wakagara uri wega kuzasi kunodzoka zvisina mushonga, zvisina chi, wakagara wega kunotodhonza. Semagara ndakaita kutodhonza izvizvi. Nditokukaka. Machinja size. Kuna anowanza mvura, kuna anofadza baba. Muzera nemuzera. Okay. Kuna manatural yekudhonza kwete yenyu akazodhonza neni. Ise ana mbuya yaiti fumo uchigarira mvura inotonhora yarara panze becheri simbe. Saka zvino baba panguva yematinji yandikutaura kuna arina asingabude mvura. Ekuti ukanyengwa kuti ai paurire akuriro kune bhite iri dhimwe maya kunofanira kunge kwakaoma. Varume vanotori dhonza one by one kutori tsvaga kuti riripo here womaona ripo. Handiti ukanga usina unaka uri hosho gaba zoti mune zuva muchiridzwa noti murirambira amunambira makumvura akazara kuzasi uda kukupwa uri chisipiti haukupweka uri chisipiti. Right, muri yeZimbabwe. Tadzoka zvakare pano paTichCatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So pachirongwa chedu Touchline Hour chatinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti sisi sex workers ndo vatinawo. Nhasi ndadzoka zvakare ndofunga vamwe wakambowaona takambowadzosa wakambouya zvakare pano. Saka so nhasi tati aiwa regai tiite futi hurukuro navo tichinzwa kuti zvakamira sei. So inini zita ndinokanganwa. Zita ndiani? Panyo pachadiwa. Panyo pachadiwa. Alright. Aiwa ndinotenda vatete. So right, nhasi ndadzoka zvakare. Riri sei basa? Basa rina njaro. Handitika. Riri kupfuurira mberi. Ari kupfuurira mberi tugumiririko. Hapamirwi. Hadzimirwi nekuti dzikumira. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Right, watete regai tipinde munyaya yedu. So muri yeZimbabwe ndinonyanya kukurudzira kuti video rino iri musarionere muri pane vanyarikani uye zvakare rionekwe nemwana ari pasi pemakore anosvika 18 years. So thank you very much. Tinotenda chiregai tipinde munyaya yedu. Right, watete ndikuda kuti ndimbonzwa kuti inini pamunenge muchitengesa bonde imimi tiri kuziva kuti pavarume pane vamwe vakachecheudzwa nevamwe vasina kuchecheudzwa. Ndakutarisa panhau yekudya nhengo munozvifambisa sei? Munofarira kudya here akachecheudzwa kana kuti asina? Nditsanangudzirewo ipapo. Pari panhau dzekudya nhengwa nhengo dziri pambiri. Right. And munoziva chero mubhaibheri chaimakadzi vachecheudzwe. Okay. Mubhaibheri Jesu chayakachecheudzwa. Handiti todzoka kuno kuvanhu kunyika murume asina kuchecheudzwa neuchapa noti ine foreskin inovhara kumberi. Okay. Handiti inodikitira. Alright. Handitika yakachecheudzwa yakashama mhepo iri kungorova. Handitika zvasiyana nebaked beans kadzinonza dzirowe nemhepo. Aiwa mboro inofanira kurohwa nemhepo. Noti mboro iyoyo ikasarova nemhepo hatina zvataita. Ndoda kuona kushonongoka kwayo. Kodo ndindivhura handisi mai yako kaiye kuvhura pakutanga. Ndakuita mai yako akutoona yakagadzirwa udhara. Alright. Saka iyo isina kuchecheudzwa inenge ine tsvi. Inenge ine yatinoti namo. Ukaivhura kudai ine zvegrey zvainonobuda kumusoro kwayo. Utsvina unenge wakachengetwa nayo. Kusekamusaizwa zvirwere zvizhinji haubati nekuti ukanga wasangana nenzenza ine siki kana AIDS ione nhengo yakavharika isina kuchecheudzwa. Handitika uchanokwidibira tsvina iya matashanda. Uchaenda nayo kure. Hauna uchenjeri hwekuti inosukiwa. Chero ukaisuka ichagara yakachengeta uchenjeri. Tanigone kudya chinhu chakavharirwa. Handiti kana utenga mazepi tovhura. Lollipop totovhura. Dai zvaingotengeswa zviri pachena. Jesu chai akachecheudzwa
Uyo watadza nekuchecheudzwa. Ita be smart. All right. That's smart. Kuchecheudzwa. Aiwa tinotenda. Right. Makamboita here ongororo imimi. Kuti ngei varume wachisiya vakadzi wavo kumba wachiuya kwamuri. Zviriko. Unogona kuzvitaridza kuti uyu murume yangu yakikwandiri. But chanoshaya chacho hapana. Okay. Pavarume tinotarisa kuti mukadzi wakanogona kumubata here, munhu agona kumubata. Ndopatotora advantage. Okay. Kune mukadzi wekuti chero murume achibuda akapfeka perengende, yanechiti perengende chero bhurugwa rikaita mutsetse apa aziva kuti bhurugwa ramubara boka. Anditi dhende rakanaka rakasonwa muzemgoma. Ndizvozvo. Rikange ratongobvaruka machenda akuenda panze anomwe nembuka baba. Isi tobva tati yenyisana marwei. Torwisa kamumerejo. Ndosona. Kanotenga bhurugwa. Varume vantiri kuona vazhinji vane zvikasamoto. Vakadzi havana rudo nevarume. Okay. Unoona murume mukuru ane vana 3 mudzimba achizokecha achiunganidza bhurugwa kudai unge hate yenyoka emika. Unoti ndiye mafingwe kwe yakamirira kusimudza musoro wemhungu muridzo. Angobudisa makumbo mubhurugwa chete. Mune jean, mune short, mune underwear. Netrauzi rekunze chakunge mugomo kudai kuita humburukwa kuita nyoka yakadai roambira yapetana. Mwa musi ndakarwa nana ndakarara mugomo. Ndapepuka kuti ndiende pabhaketi ndoita weti tapedza edu mutambo weduka. Ndikati ndichinoweta zvangu. Pandikaenda kutoti ndinoita wetika ndisimuke mubhedho ndakarwa nana ndikambudzuka. Konyoka yapinda ngwai. Pandiri kubatidza mwenje kuti mite light cruise varume hasi vese vanoda chiedza. Vamwe murima netwa nenyadzi. Ndizvozvo. Tachibatidza chiedza chechi ndikuona mabhurugwa. Ndakati mukaitsano. Tsano wamuka. Ndikati nyoka mabhurugwa. Zvanzi mabhurugwa. Ndati ndopandakadiscover kuti vakadzi vari mudzimba vasi kugona kubata varume zvakanaka. Tengera varume mabhokisa ma50 cents dhora. Kubhera ukaenda 10 hobho majisina ari kwevarume futi ndoye kuchipa kana mukaita 20 anorongedza kuno zvakanaka. Kukuroita tambo. Evarume ariko ndo akachipa kana 100 pa10 zig 100 mabhurugwa. But vakadzi vakutadza kumaintaina varume wavo. Unoona mukoma short jean anoza jean trousers ndinorasvika pano. Right. Baba vanoti tikandu wekenyuka yake kanzi joka. Muchuno akaranzi Chelsea yakanzi joka. Kari muchuno kakadai kari mubhurugwa wobva wati jean trouser bottom rimwe bottom anongobudisa makumbo kudai bedzi nekuya pamubhedha. Pandakapepuka ngoenda kuona kuti hata ndikati konyoka yapinda nguva yakakura kudai. Ndagoziya riri bhurugwa ari mabhurugwa. Saka vakadzi mudzimba tenge varume anonzi mabhokisa. Tisaroonana tine vadiki ndichasikirima nchinzi vanhu vachati ndanakirwa. Ndavhunduka bhurukwa rakaungana kudai zvikasa moto. Zvikasa moto zvichumbetu pfeka zvakakwana woyo kwandika zvakakwana. Zvino amai guru manje vasiiwa vai vakaona ndatenga bhokisa rikauya kumba zvenzi maritenga nguwai zvenzi ndangoritengo pandadzuruka pana Ruzende varipfekera kupi vakuziva ndiko kwangu kuno kwamarwei. Ndokwanoripfekera ndotomentena nechoya chavakadzi vagone kuveura mumwe zviya zvinoveurwa veura naye. Kudai tutsoko kuno netsoko inonongona muenda ichitsenga. Vakadzi vari mudzimba vasi serious ngave neserious pazvikasa moto ngoite serious nepakubata pabonde nemuvarume vasati vasinosekamsaizwa endeko circumcision maharai panochengeta tsvina vamwe mamugeze muri madhaka boy mudinner boy mawindi kudikitira machenda anodikitira aya pasi pawo nemativi. Choya checho chinoda kuveurwa. Unoona zvinonzi zvindakwenya zvinoda parafini muromo weyo unosara ungaveure nerese but muromo inosara inonyuka zvimwe zvindakwenya zvotozvarana zvekutodaro kwete zvebijana. Vanhu vari kuita zvezvindakwenya inambuzira zvindakwenya kai ukagara pazuva mukoma kuti ngi oti kwabvu chauti ngi oti kwabvu pane vamwe wakutadza kusunuka. Ndakambozvisirwa kane mumwe mukorokodza ndakashata yamukorokodza wangwane 18 years ari pasi ndambozira zvindakwenya. Ndopandakanobvunzwa mumwe makidzani neyoti ruma kuti tunhu tuii handikaone kanaka kanamira nenyama yebeche. Zvino kani kunamira nenyama yebeche sei zvanzi kanoda parafini mozora parafini tunosumuka kudai ndanoveura pandoda reza baba heri mubva ishande pandoda reza heri mubva chirungwa iura yakaitu tuinda kwenyoto. Hatinomboseana netsikidzi vakadzi nevarume vakagara muimba ive netsikidzi hatinomboseana nechinda kwenya zvosara pandiri ndikakupei mukoma kana ndikaona imwe client indasirwa zvinda kwenya ndochiwana imwe client yanoti iwi ndakarumwana ningaite zvapano vakadzi ungaveko uchiuroko gezai mhata pakumamapo
au mama uchindobhawa ndakazoona mumwe murume akatizwa nebhawa rese achiniwa matuzvi anga anyenga hwendeshwe yakadai yakafongoresana kudai azara matuzvi adzoka mbawa tiri kumwa pano wadhodhi tikasha dhodhi repapi zvakazora ari pamberi pebhurugwa ngwamo tikati kugeza futi ikaikoko ngwekumama ngwekumama varume ngaakweshuru kwete kuti hanzi ngwerumenzi tikaziva kuti yoga taipiwa vana vadiki kwete kuvana chete nevanhu vakuru vanoida sei ndikakuyeredza iwe yogati ndichainanzva sei une choya uri mwanda kudai kuti ndomutsa mhungu muridzo mukatimo mundomutsa tsuro kamuchoya chinouya nevamwe varume hamuna zviveurwe heri mubva iriko reza i10 miriyoni reza aiwa kuti ndomutsa tsuro aya mupfutso yavanomuka pamunhu ka sango baba kudai tsuro rogona itsvaga ukaishaya tsuro inotomuka kudai kuti choya chakati ngwi ndovanochengeta zvindakwenya ndavambomira angoma ndikuchema nenyaya yezvindakwenya kuvarume wakuzvikasa moto kuvakadzi kumatuzvi musazore varume please ndapota mungave kushort time kana velong time kana veimba permanent gezai horo mataenda kusuka kasaisuka pakaipa zvasi adesi maslay queen makambotanzi varume vanodava nehwendeshwe matuzvimomo iwi sei zvabwini maslay queen ari kupisa. Alright, aiwa tinotenda. Right, pane nyaya inogara ichindinetsa. Ndinonzwa varume vazhinji kana kuti madzimai vazhinji vachitaura nenyaya yezvidhori atinoti matinji. Matinji, munhu wemudzimai anofanira kuita matinji here? Ukashaya nzeve gova gaba risina nzeve, dai nzeve yenyu isina chekumukunzo yechimainzwa, bai mhepo iri vhuu. Mwari apenga kaisa ichi. Munyona chimukoma dai chachisipo ichochi dai mhepo iri ichipinda pai munzewe. Mwari apenga akati munhu achaita matinji. Matinji ane size. Kuna anowanza mvura, kuna anofadza baba muzera nemuzera. Kune manachuro yekudhonza kwete yenyu akazodhonza neni ise ana mbuya aitifuma uchigarira mvura inotonhoyarira panze beche risimbe vochitodhonzazve kudhonza nemaoko vamwe aidhonzeswa nemapegi vamwe ndovari kusvuta musasvute machembera nyama dzanetime zvakagara zviri mumunhu zviya wakatongokurawo nako esaizi yako kusvuta anosvutwa sei kuti akure ukati hetsu abuda vamwe ane mishonga yakasiyana siyana vamwe anoti nzungu kadzipisawo gozora kugodii but handizvionei nekuti munoona panhau yematinji beche chinhu iwani nyini iwani ndizvozvo dhowe kuti varume vese musambovarerwa henyu muchiti nyini iwani asi mapakuriro nedesign ndo akangosiyana but nyini iwani nyini imwe chete nyini iwani mapakuriro ndo anosiyana kuti mumwe anosheya sei kwake kwako kawani 10 cents dhora padenga 10 cents dhora padenga mumwe agone rimwe eratananza chichitikira magaro mukati anopera yafa akabuda kuti hanzi kuchengetwa kuti tswiki aitwe tswiki aya biflex portable kudhara mbozama isimaslay queen mbozama munzwi zviri kuno. Alright, saka kana munhu achinge ari pabonde penenge ndoda kuora ndisati ndabva panyaya yematinji matsanangura mukati matinji ari pakasiyana anofadza baba ndapi pana mataura mukati pana anonzi fadza baba ndo api mafadza baba ndo ari pakati nepakati yekuti ivo vanomuona kumadhonza akakurisa nichavarova fraud nomapetera mukati vachapinda nepapi virgin Mary. Saka zvino baba panguva yematinji yandikutaura kuna arina asingabude mvura ekuti ukanyengwa kuti paurire akurira uko kune bhite iri dhimwe maya kunofanira kunge kwakaoma baba waono mutambo newe kuti ini nditote ndinzwe kuda baba unga vatamba nezvidhori zvino kana sina zvidhori baba nungwetiwa maisuzeni zviende nekuti nemwana tese mimba yarambe kubata notaona matinjizvi notobata matinji ana dhiri vamwe havamade vamwe vanomada kune varume vanotori dhonza 1 by 1 kutori tsvaga kuti riripo here womaona ripo handiti ukanga usina unaka uri hosho gaba zvoti mune kuziva muchiridzwa noti murirambira amunambirawo makumvura akazara kuzasi uda kukupwa uri chisipiti haukupweka uri chisipiti wozvimentena panyama yako kuti mamvura
Mune kaande. Mbonda muna kaande. Imbwa inowanika kunze kwemusha. Kwete mumba. Alright. Pari pamatinji ukangori chapa isingagezi. Achanamana. Grey, white, zvema zviti ndo mafruits. Andi munhu anodischarge. Wakubuda zvinhu ndozviizvozvo. Ndozvi chiradza murume kuti gumbo kati nyena kubuda white. Gokona ati yoti katsemura nepakationa zvichena. Matinji vakadzidhonzai but dhonzai zvine mwaro. Zvine size. Tichikura vakura iti musiki wemachisi. Ndodinji. But akuona rakatopfura mukuru wemachisi logs rangu here. Rakatoreba. Pane dinji remunhu. Saka murume apinde papa mumvura iyoyo. Sakadaro nenge ngosi. Alright, ngatitarisei muri pabonde. Pamunenge muchitoita sex paya. Pane here mukadziwo iwewo zvaunofanira kuita zvinopawo murume manyuku kuti aziye kuti zviripo. Beche rinoyamwa mboro. Antakayamwa mukaka. Mayamwira toita mukaka yako. Ndine maitira ndoita munhingwe yangu. Ndokuyamwa mborozvi. Ndinoiyamwa kuiti ichibuda ndichidzosa. That breathe in and breathe out. Pane masungira anda kuzasi vanhukadzi chero wakagara uri wega kuzasi kunodzoka zvisina mushonga, zvisina chi, wakagara wega kunotodhonza. Semagara ndakaita kutodhonza izvizvi. Nditokukaka. Ndine meche yemanheru. Esa nditokakira custom inobhatara. Ndoenda kamirira. Vari vakadzi kwakazuku. Nyini. Nyini inorongeka. Nyini 1. Musona varume kuhuroku. Nyini 1. Design nemapakurirwo. Unowana nenzeve yetu kwakadai. Unowana nenzeve dzakadai. Dzimwe ukada kuruka. Dzimwe ukada kudhonza. Dzimwe ukada kuyamwa. Dzimwe ukada kudi. Kune vanoda kuyamwa. Ndokuyamwa nakwavo. But ngavayamwe ndizvo. Ichi kwedu kuchihuroku. I take man draw, take money draft. Nikanga watondibata zvakanaka ndichiona kugauro kuti riripo. Yes. I can handle them. Kuti uyei kuno. Kuna mbuya matapira. Svikei kuno. Toasvitsa zvedu. Nekuti vakadzi vari mudzimba vanasvitsa dzveneka. Hanzi I love you. Karwara ndichanga ndinewe kusvika mukufa vachipfekedzana ringi. Ina handaringi. But ndine metsi. Ende murume afadzwe nekungoita zvisinyadzi cheteka. Baba vanotindwa nemutupo after bondeka. Maita mofu. Maita shumba. Maita gono. Maita chirandu. Maita nyati. Anditi vanenge vakufadzawo. Masechi chenenzwa mwa cheta ndiziye. Auiziye wajera kudhindwa kazvibhakera. Nekuti unenge uri kumakocha dzakudhonza matinja hauna uri kumakuwa. Uri kutsvaga nezvaningi kuti zvaitirwe zvaitwa sei. Dhonza uchengete imba yako. Imba ingochengetwa chete huri hazvinzi kushama. Ndizvozvo. Iwe vahurere murume wako. Akumubikira chepa uchimona sadza rinonzi kurungu. Kurungu baba wakagara mumachiro chikurunga unga usiri kuziya zvauri kuita. Dhedhe vachiona kuhedazve. Makusendedhe vakuti bhutsu dzangu utonga usiri kuona pasi pepuchiitisa inde. Dhedhe iri papiko. Vanondokudedza dzokai kudzokororo ndoenda hangu basa ndachena. Ndokuradza rudo. Chero vakationa isi mawekmates avo. Tiriko. Havati chiyo nekuti vabva vapedzerwa. Panguva kutsvaga bhutsu iya dhedhe vatsvaga bhutsu. Urenga kabudisa kure. Wodoshwe unga uri kure. Tsvaga bhutsu zvanzimbo mene tsvaga bhutsu yei kuno. Unotombomisa bhutsu. Waona zviripo rakakuti nde baba vachemera vatotanzi mirai zvenyu sandudzisa vanin'ongo ma2k vakapinda mudzimba batena dhedhibho pakugeza pakupfeka iwo ndo urere murume wako ukanonoka isiri kwamagogodera takatomirira izvozvo andabasa nemunhu anotataura chii imuchiri kukwataka kuti hanzi dhedhi vanoenda vakaenda ini vangu anodzoka nekuti panyo panonaka ndakarongeka kurongeka chete ndokuti chingodiwa chete vanin'ongo hapana zvimwe zvakambonyanya mini hakusiri kwakudiwa nemurume handiti kugona kugeza kutsvuka kana kusviba nyini imwe chete mapakurirwo ndo anosiyana chipakureka vanin'ongo kune vakaoma mutezo matanda eya kungoti 10 cents dhora padenga 10 cents dhora padenga vanin'ina chakapedza ko icho chinonzi chikapa chakambomira ndo 10 cents dhora padenga ndo chikapa ndati ndikataura kuti vana vadiki matukika yavazive chikapa chikapa taidzidziswa nevakuru vakare apa tangoti 10 cents idhora padenga 10 cents idhora padenga ndo chikapa chavo chavamufanira kudzidza kuti ndikati 10 cents
dhora padenga. Okay. Dhora ndo vanoziva maonda vachatira padenga. Padenga. Kuiyamwa kuidzipa iri mukati. Yombozamuka kubuda iri yega ukaisunga. Nairo rinotosunga irori. Kune zvekunyepa. Rotosunga. Chero vakagara ipapo kutofema. Kuti qopi ndakagara ipapo. Ndakatobuda. Ndokufema mboro. Chisunga mboro. Ndozvezviripo. Pana zvinhu zvamborema. Pamastaira apa pakamira sei apa? Apa mastaira pa. Bonde kune mukadzi anongoti baba wakati ndinombokuita iso zvenzi azviite ndikurwadziwa nechibereko. Ndone chibereko isi mahuri hatina zvibereko. Takarasa. Cheda achirwadze chako ndo chinorwadza chiri padhuze unge nhowe mwana. Unyangana. Pamari. Draft draw take money. Alright. Saka mastaira akamira sei? Munhu anofanira kuita sei? Tomboti isisu kana ivo vana mai vacho vari mudzimba kune mastaira mangani mhando ngani dzakawandisa dzimhando zvinoenderana nekudanana kwenyu. Okay. Zvafana nekudyana navamwe havadyanana nditsvina. Handiti vamwe havatomboita kana zvekuti anzi kudanana mwangojera ungopfekera nokuti anokasika kurasa akatoriona kurasa. Okay. Wanyika second round mukadzi akuti baba vanondimbonyikidza. Pane vakadzi vane vana mudzimba umwe 3 5 but havana kutunda nguva yakaitwa vana ava vakambonyikidzwa. Okay. Havana kukandawo. Saka mukadzi anofanira kutotunda. Anofanira kutunda kuti bondi iwo kuti handifana iwo wafanira kutangira kutunda inza ndatunda chifraud kwabirira. Okay. Wabirira ndakurira. Kwati ndinofanira kufizuka first. Okay. Iwo chizoyoka chibereko chashamba kandanakirwa. Okay. Zvino kana isina mashamo ndingomwa. Aiwa unitadza ndikukurira. Kozi iwe kutanga inza tinatanga. Sandikukurira. Pari panyaya mabvunza imwomwo. Yekuti hanzi bonde rinozodii vanozodii mastaira. Mastaira aripo pakati pemwoyo wemurume. Okay. Kune vamwe vakajara chegotsi chana mai edu chatakangozvarwa chiri kwechi vari tenzenzenzenzi. Koita zviriko mazuva ano kune kasipunu. Kune wax. Mastaira ihobo mukoma ndikamataura avanopanduka na. Vanopanduka vana vanofa. Kune yavaiti dogstyle. Aina dhiri dogstyle konoone mukadzi wemumba anokuitira dogstyle. Kukufuratira baba. Ndafizuka nemi. Sei ndikupei mhata muri muridzi wemoyo. Mastaira ihobo ndogona kuigarira. Ndogona kuifongorera. Ndogona kusuzumira. Zvakawanda zviri pabonde. Sangano netabhu padheni. Imboende yemutabu. Moisa mvura yakati mopinda mukadzi nemurume. Okay. Motamba mutambo watinoti sex. Pochiro inonzi pingi dhiri. Ndo ipi? Pingi dhiri ndo inenge yakurohwa. Ibeche rinenge rakananikwa rakurohwa. That's pingi dhiri. Ndo pingi dhiri. Okay. Pingi dhiri ndo painorohwa. Pingi dhiri yoch. Mumvura here. Mumvura. Saka kuti beche rakakabira mvura mudiki musexy. Aiwa. Kwa vanonyengana vari muswimpo. Musamboona mapono here, mablue movie. Ichitoro vana vari mumvura vachishambira kudai makumba ari mumvura kudai. Yaunge inonzi chikwafishery dolphin. Dzange dzakunamana zvadzo dzirimo mukatimo. Aiwazve. Ndomaitirwazvo. Kuda kudai kuteta nengoma. Kune vari kuona zvamunofunga ndizvozvo. But zvikasamoto ndaramba. Vakadzi matinjidhonza izvi nemairosi. Mukatatate mvura mutamutuwe. Zvawangowe mutuwi. Mutuwi hakuna. Indisle yangu ndakanza chinzanzi vanhu vane magaro ndo vanoita. But inini engos. Because I'm slim. Engos ndoro. Munorwa dzese. Ndi slim. Atidava ndinda kutora kuyamwa mbore. Ndindo yamwa. Kwecho chikapa 10 cents tura padenga. 10 cents tura padenga. Nomabasa angu waende ndikutonyengese nansumbomira ngoma. Kuza ya upenyu wazotowanaka. Alright. Kana zvanaka. Aishi. Zvandoonaka. Kune chambomira enda zvirwere ndikangano yazvindibati. Hakune vari kutoona chirwere achive chikatondibata but kunyengwa ndikutonyengwa zvokuti. Ene mukatadzabata vari munyu mudzimba umu. Ngavasai kuno kwamatapira. Akozi ndotapira ungonobatwa shuga. You be to be diabetic. Unobatwa shuga. Saka pakashata. Alright. Aiwa ndikukunzwa. Aya ndodaira kuti kune mamwe madzimai wakateerera vari kudzidza kuti murume anobatwa sei, matinji anodhonzwa sei uye zvakakosherei kuti munhu anga ane matinji. But pane pamwe panonzi saka munhu anogona here kunzi ane mvura kana zvichinzanzi ai mvura dzega dzega munhu ane mvura ari munhukadzi. Ndo tachataura mutuwi. Mutuwi.
wekuti hauna nzeve rakavhurika kudai. Iwo wacho wagara une mutuwi wako une mvura ugone kuomesa kuzasi kwako kune mvura. Kuti munhu angozvarwa nemvura anditika kuti munhu angozvarwa nenyama yake yakangonaka yakadaro kuti tanzi akagadzirwa kuti ndakadese mishonga kudhara iyi kozi kare vanga vasina mishonga yavaishandisa vaishandisa nyama dzavo kudzisana. Sepana ndichataura paya kuti kungoiyamwa chero ukagara uri munhu wemudzimba uri kumba kwako uchingori dai wega richifema rega richisunga richifema rega richisunga richitofira tofira ura toita sekukoira icha sekuiriyamwa yamwa kwekwi kunodzoka kwega zvisina mushonga zvisina chii handiti koita nguva yekuti murume wacho akufizurawo zvake iwo wasvika wabvunza shuwa kuti baba ningi sadza riri pai neame mwana mukaita handambobika mabikei hapana. Munoziva rimwe gore ndaive naatete wangu wakanga wakarorwa nemumwe murume. Murume yangu murume wezita aiti akanyengorara raundi rekutanga wobva arara. Rimwe gore akamutswa akanzi baba ningi ndikai mombe dzapazadanga. Murume mukuru akamuka ane bhokisi chete akananga kudanga remombe. Asvika kudanga remombe kwekwiye akaona mombe dziri mudanga akadzoka kubva kudanga remombe ari muchiki achinosvika kuna atete zvikanzi ndozvomunogona kumukira mombe becha amugone kumukira. Makaita se uchigona kumukira mombe basi becha amugone kumukira. Maruva raundi rekutanga mukarara ndati mombe dzabiwa mamanya kumombe ko beche randikukwenyerei musana semusiri kurinyenga magona kumukira mombe. Munotina zvona imwe magona kumukira mombe musa beche akana nemongoma mbundudzei saka asi munhu wemurume pamutemo imimi wanhukadzi munhu wemurume anofanira kuita maraunzi mangani? Ndoda 4 rekutanga ifraud kubirira kudhonza mafilings rechitiri rove basa tete andei tozorora kwete zvekuzoti rechitiri racho ratinoti remamba kuedza aurove rekusini moenda kubasa amurove andodedzera mombe dzabuda mudanga nguva yacho motoya murova pamunobva kumombe ukoko mabepura pamuchamuchiti hekani ndoti irapa bhutsu dzekubasa dzipi tsvaga jombo iri kupi ndingatoisvisvinira ikoko ndingatoipfekera nokuona indhasitiri yashu yakabuda nekushure uko ndakafungura zvangu ndikuatrakteweurove uende aiwa ndinotenda watete nekutsanangura kwakanaka. So ndinodaira kuti pane zvamataura kune vamwe vanhu vadzidza zvinhu zvakawanda kusiya kwekuti henyu muri munhu anotengesa bonde. Isingava tichitengesa bonde izita rinonzi rakashoreka ndizvozvo asi tikutoyamura mamwe mageto youth anotofane ngura nokuti zvinhu zvavazvizivi mugoto wanga uvezimungani neingoma masturbation tirikoka ungafere bonyore reboys tiriko hazviiti anasisi huu vari kubvisa mageto youth ngura ende mageto youth timapedza ngura kunoko ende mageto youth acho ngava neage kuti 26-27 akozi tuanda nchada atuanda nchada ngati kuguhukure vakurotera atuanda mai atuanda ngaturumire kuti turikuri makuda vanhu vakuru vanhu vakuru kwavanoziva kuyo matinjaya vadiki vanomaziva vanongopinda muhosho ipfakamfa ikoko saka kutotaura kakuti kune tori nevamwe vakomana vasati vambobvisa vasikana umhandara wakatongotangira kuna vandamvana ende mvana inonaka vangofanana neni vanhu vari kuti ndachembera pasocial media anombochembera hacha inonaka yakusvava hacha wambotema hasha iri fresh yoyega kunakira kauti dziri pasi pemuti dzasvava nezuva ndodzinonaka hacha inonaka yakusvava vaudzi kuti hacha inonaka yakusvava iri fresh hainaki haisi tsupfu yange iri tsupfu kudhara but hacha inonaka yakusvava ndoda madhara echikure kunopera-pera ari papenjini ndochidya nguye penjini ndambogara kumusha ndandarorwa nemumwe murume kwakundikanda kumusha ndikati iye nini kumusha ndichibva kuchihure chaindipa yangu mari ndoenda kumusha inini ndakanonyengana nehedmaster angofuma ndisiku haundiendese kumusha ndonyengana nehedmaster wedunhu rako ndodzoka kuharare kozi hacha inonaka yakusvava hamusi kuiziya ndokundwa nehovo ine shure yakatsvukira yekuti huku ikaone inochobora akuenda tadza nekutsvukira kuzvigeza vakadzi mudzimba umo nguye kumama ngaire nguye kumama munhukadzi mama kuseni ogeza horo woswera onesu tichitandira zvakanaka mampitsi ngagerwe
chiuya chacho ngachigerwe nadhedhi. Nguya anokushevha yeya ndonguya munodzana mashoko. Asi imi Banhingi hamusi kundipawo mari. Banhingi munoziva kuti mwakadzi vari kutamba mukando uchiveura dhedhi. Wokunoona Dherira akati Samson rara nedumbu rara nemusana achingoveura. Watokundwa. Ndiri kumberi ndasimbokundwa. Kune hama dzangu dziri kunditi ndakaipa mwoyo chaizvo. Ndipe chekudya muzonondowanika kuchihure. Hanzombohure. Mwakatozondichengeta ndisandahura ndakutohura ine ndatodhenjerasi kelemo. Kana sekuru ndikutovada futi. Hanzvadzi yamai yangu ndoyandiri kutodaidza touya kubonde. Pamwe chingarauriuki. Chitobva mandiri kwazi nditone dhimoni rechihure. Izvezvi ndabva kwamvere chenaka. Ndinotsvaga hombe dzidika nchanzwa. Tsvaga nemboro. Uti anoti ndine mboro. Ndondokuda. Hombe. Mboro hombe hobviri ndefu musoro uri utsvuku yakaseka musaizo. Kuti yetsvina. Right. Mashoko ekugumisira. Amunoda kuudza varume nevakadzi vari kudzimba ndekuti chii? Mashoko andinawo ekupedzisira ndoda kuudza varume nevakadzi vari kudzimba. Ndotanga kuvapfa nhongwa. Right. Murume ngabatwe zvakanaka. Kubata zvakanaka haisi maswera sei. Vanonziwo dhedhi. Vamwe vanonzi dhedhi, vamwe vanodedzwa nemutupo. Nditi dana ine mutupo wacho. Anditi ka? Murume wako ngazive kuti iwe ndiwe hure rake. Okay. Iva hure uri mumba mako kwete kuita sezvatoda kushama ziso chihureka. Kunzi hanzi ndapfeka mini yakasvika pakusokuhura. Chihure chiri mumwoyo. Anditi iwe uri hure remurume wako uri kumba ikoko. Bata panobatwa titi. Munyatso yavana inosvisvinwa. Inorumirirwa kurefu. Pasi pemachenda apa pane tambo iripo. Inanzvo ichikwidza ichienda neukanike kenduru. Inomira kudai. Uratidza kuti kandima amai jena kana mamai mhofu kana mai nyamuzigwa ndima akutonga roi. Murume anogarirwa iva nzenza yake. Usangopfeka mugubvuru uri kunze uri kwamwazha but mubedroom hakuna mwazha. Mwazha atopera kuposwa. Kuanga chinamata kwekweta tiri kwekwe zvatopera kuchina todzidzwa pfeka kano kakati mwa kano time to waste. Dhedhi wachisvika wakagara kudai chiwapa chikafu wakafuga munga wakafungura uchitsvaga kuti kapu iri papi. Dhedhi vanobva kuti mbomirewo ndipa zvenyu achihoro imbondipai horo ndovapa hangu horo achihoro opedza vobhura. Isana achihoro totora ana achihera maimborira hai nezvona nachihoro ende titori horo tiri kutoda kutotora ivava nehoro. Aiwa tinotenda. Right. Mburi yeZimbabwe ndofunga manzwa ndo hurukuru endinge ndiri kuita pano navatete vangu ava ndofunga pabatwa mashoko ane huremu pakataurwa mashoko ane udzamu. Ipapapa munogona kutorawo mazwi mairi matatu. Varume matichini ndati kuvaruma varume nevakadzi vari mudzimba umu ndokumbirisawo kuvarume vane vakadzi vari mudzimba nevari kunze vacho zvikasa moto zvandanichariva zviya ndozvibhurugwa zvamunopfeka mukati tozvara sei chipisa machende nemabhurugwa 4 machende adihiti ukauya ne4 mabhurugwa mweya wemachende ndounzwa notwaswera uchidikitira choya una kuveura mutomuka tsuro 2 veurwai varume venyu mudzimba vakadzi kozi zvikasa moto baba murume anobvisa bhurugwa roungana kudai kumba kwangu ndopepuka ndoti nyoka imi pevarume maandawe nemabhokisi akuita dhora 51 haisi mari yekumbowanda ini mari yangu yandokechesa itori shoma pamari yebhurugwa rinotengera murume wako but ukaona pinda maoko angu emambokadzi iwarasika ndovatengera bhurugwa baba wechikasa moto kozi nyoka ndoitya ndakatovhunduka chikasa moto kudai mupisike vakadzi vemabhawa emo mwanga mahure pisikai muhure rima mekubhawa bvomba kwako wamama wochienda kuchibasa chako wakachena noti varume vedu tikaona vachidzoka kudzimba rematuzvi pamberi pese apa paanonzi tiri pati pagongo pagongo pese pane pakazara matuzvi ini ndindozorwa matuzvi iyoyo nemwakadzi gezai mhata nguva yebonde pana basinodhi rakadai mukoma vakatoona mudzimai wavo avabva kubasa hanzi ndikuduburi vati gumboku gumboku yakamira kanditambe namaisuzeni maisuzeni kwani kwavanerwo iko zvanzi vhare nyazva ndazodai kuti tichii matuzvi inorara hakuna nonyenga matuzvi gezai mhoro idzi nemhata nometa wati saizi 1 inch kusvika 30 inches gezai horo vakadzi mhata varume wasazorwe matuzvi
Naye varume zvikasa moto musapise machendi circumcision kumberi vakasema sanza kumberi Jesu chayakasekamusaizwa mudzirambire dziri nandidiyo naamenyu right, mhuri yeZimbabwe. So ngatisangane zvakare muchikamu chinoteera. Tinodaira kuti atete vavava ticharamba tichidzoka zvutaura kuti vane nyaya tiri kuzowakatira panzira nekuda kwekuti mashoko avo nyaya dzichiripo. Saka so tichadzoka zvakare, chinenge cha chikamu chechitatu chatinenge taakudzoka nawo mune imwe hurukuro tichinzwa kuti vari kupfuurira mberi vachiti chii. Saka pari nhasi ka regai timbomirira panapa, tichazodzoka nawo chinenge cha chikamu chechitatu chatinenge takupfuurira mberi nechirongwa chedu Touchline Hour, apo patinenge tichitaura nyaya dzebonde pamwe chete nekuti vari kushanda sei mubasa mavo. Saka nhasi hatina kunge takwanisa kunzwa kuti zvakamira sei mukati mebasa, pabatwa nyaya dzine uremu, ipapa pataurwa nyaya dzine udzamu. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV tokumbira kuti usasiye usina kusubscribe channel yako, usasiye usina kufollowa Facebook yako, nekuda kwekuti patinoisa zvimwe unokwanisa kuzviona. So thank you very much mhuri yeZimbabwe nekuti tsigira. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chechitatu chatichadzoka navo vatete wedu. Thank you very much. Mazvita Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora tete